Ndinokwase muse muzita Jesu, amen. Tinotenda Mwari zvikuru nemhaka yemusangano uno. Tinotenda Mwari ari pakati pedu nengirozi dzaMwari dziri pakati pedu. Munamato wangu ndewe kuti pamusangano uno tibve tafanana naMwari. Muchaona kuti mukati menyika ino donzo raMwari kungava kuri kuimba, kungava kuri kuparidza. Donzo raMwari nderekuti munhu anofanira kudzokera pakufanana naMwari. Saka patinoita setinoita dambe mukutaura tichidaidzira parukoko, zano raMwari nderekuponesa munhu nekunyurira munhu kubva mumatope ezviwi. Saka mukati memanherano tida kubata nyaya ine chekuita nemavambo ezvose. Nemhaka yei tikasaziva nyaya iyi tinogona kusaziva kuti tine munhu akatitarira. Saka muchaona kuti mukati menhoroondo yenyika ino vanhu vazhinji vanorarama sekuti nyika ino haina muridzi. Nemhaka yei vanoti nyika ino haina muridzi? Nemhaka yekuti akangofumatawapo, zviripo zvakongowapo ndo zvazviri. Zvekuti vanhu venyika ino kana vakufara Pastor Huse, kana vanyatsokufara chaiko, vanosvika pakubvunzana kuti nhaiwe nyika ino kati chine muridzi here? Vanhu vachifara. Saka tikaziva kuti izvo tine kwatakabva, tinoziva kuti nyika ino ichine muridzi. Saka nyaya iyi ndo inotipa simba rekugona kuti anofuna kunamatwa ndiani. Inoanza mibvunzo imwe mizhinji yatiinayo. Saka regai tidzidze. Hatigoni kutaura nyaya yecreation tisina kuenda pabhuku raGenesis. Bhuku raGenesis rinoreva kuti mavambo, kana kuti the beginning of everything. Tinoona mavambo ekusikwa kwenyika, zvinoonekwa nezvisingaonekwi, zviri pasi pemvura nezvinokambaira panyika. Zvakaitwa zvose, angava ari munhu kana mhuka. Hatigoni kutiza bhuku raGenesis. Mukadzidza pastor kune vanodzidza theology, vanokuudza kuti nhoroondo yenyika ino yakazara mubhuku raGenesis. Kana takutoerenga Exodus tichienda kuna Revelation, amabhonasi ezvimwe zvose. Kana uchida kuva munhu akasimba pachiKristu, ukahwisisa bhuku raGenesis, wahwisisa Mwari zviri nani kudarika zvaungafungira. Tiri tese rechechi yaMwari. Saka bhuku raGenesis rine mavambo ezvinhu zvose. But regai tipinde pariri. Genesis chapter 1 pavhesi ya1 mufundisi wangu inoti kudii? Genesis chapter 1 verse ya 1. Pavhesi ya1. Yeah. In the beginning, pakutanga, God created the heavens and the earth. Yeah. Verse 2. Verse 2. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering upon the face of the waters. Garai pasi mfundisi. Pana pa Bible rikutiru. In the beginning God created. Yes. Amribere chechi ya Mwari. Unosiwa pastor mukadzidza. Parikunzi in the beginning. Come on. God created. Zvinoita sekuti Mwari ane paanotangira. All right. Ukazodzidza Bible pacharo, hapana definite article. All right. Panoti in the beginning God created. Nemhaka tikaisa definite article, sekuti Mwari ane paanotangira ane paanogumira. Saka rinongotanga richiri pakutanga Mwari. Hamuri chechi yaMwari. Nemhaka yei Mwari watinonamata haana paakatangira, haana paanogumira. Ndiye musiki akatanga zvose. Saka muri kunzwa pariri kutipo God created. Pane izwi rinoseenzeswa rinonzi bara.
rinoreva kuti to create. Yes. Rinosiyanisa nepane kuti make. Muripere chamwari. Saka izwi iri pastor rinosenzeswa pana Mwari chete. Hakuna umwe munhu anogona kuita create kunze kwaMwari. Sure. Munhu anogona kuita chinhu asi munhu haagoni kusika. Muripere chechi yaMwari. Saka munhu chisikwa chaMwari anoita zvinhu zvakamupfungwa achiziva kuti kune kwazvinotangira. Sure. Ini ndigori chisikwa. Nemhaka yei kana ndogadzira handisi kuita create. Nemhaka yei ane simba rekuita create chete ndiMwari. Yes. Munhu haagoni kusika. Saka muchiona kuti nyika ino kunyange sainzi dzikakura zvinengei, hakuna munhu anofa hakuna even an angel inogona kuita create. Sure. Hakuna even munhu anogona kuita create. ndiMwari chete anogona kuita create. Titesere chechi yaMwari. Yes. Saka vhesi pastor ruenda mberi richitiro. The earth was without form and void. Come on. Pastor pari kutaurwa state yakanga iri nyika Mwari akanga asati asika. Come on. Ndo state yatinoona pana Revelation paya. Yes. Panonzipo nyika ichaita sekunge yaparadzwa. Vanhu pavachabviswa panapo for 1000 years. Yes. Nyika ichadzokera pa state yakanga iri pana Genesis chapter 1 pa verse ya 2. Come on. Muripere chechi yaMwari. The earth inoi ichasara isina iri formless, isina chinhu chinenge chiri mairi. Paya panonzi Satani akakandwa in a bottomless pit. Ndo state ichasara iri nyika. Vanhu vose vaenda kudenga. Wakafa vose vasina kugamuchira Mwari vanenge vari pasi vasati vamutswa. Ndo state yakafanana neiri kuna Revelation nestate yakanga iri nyika isati yawambwa. Titesere chechi yaMwari. Saka Mwari pano zonzi paya ndakaona Jerusalema idzva richibva kudenga. All things were new. Tinofuna kutanga tadzoka pa state yakanga iri zvinhu pana Genesis chapter 1 pa verse ya 2. Yes. Titesere vanhu vaMwari. Saka pana pa Bible renda mberi rovhura tiro. The Spirit of God was hovering over the face of the waters. Zvona sekuti mvura yakanga iripo before. Muripere chechi yaMwari. Mvura yakanga iripo before. Ingori state yezvinhu zvakanga zvingoripo. Muripere chechi yaMwari. Verse ya 1 Mwari ndo panotiwo. And God said, let there be light. Saka day number 1. Mwari anoti chiedza ngachiwepo. Chiedza chikawapo. Saka Mwari paaisika Pastor Huse akaita inonzi forming and filling formation. Tiriteseka. Mwari akaita inonzi forming and filling formation. Akatanga afoma ndobva azofila. All right. Tiriteseka. Saka day number 2 Mwari anoita sei. Pa day number 2 Mwari ndo paanotiye ngati divide day. Mvura iri pasi iende kumusoro, iri pasi iende pasi. Saka pa day number 2 Mwari ndo paanogadzira denga rese iri. Tiritesere chechi yaMwari. Hapana rasika anditika. Yes. Day number 3 Mwari ndo paanomeka suwa kuti agadzira land yose. Saka muchaona kuti mukadziita Bhaibheri. Day number 1 kune day rarino corresponda naro day number 4. Day number 2 rino corresponda ne day number 5. Day number 3 rino bata ne day number 6. Tiritesere chechi yaMwari. Saka muchaona kuti pa day 1, day 2, day 3 Mwari akanga ari kufoma. Saka anogadzira muchadenga obva agadzira pasi. Tiritesere vanhu vaMwari. Saka pa day number 4 Mwari anoita sei. Pa day number 4 Mwari akanga kufila zviri muchadenga. Ndo patinoona chii, ndo patinoona nyeredzi, ndo patinoona mwedzi, ndo patinoona zuva. Sure. Mwari akuzadza mudenga. Mwari watinoona matama mudikani
ndimwari akarongeka, haana kungoita zvinhu haphazard. Ndimwari ane order. Even pakunamata, that's why mwari ane order. Haungonamati chero nekuti mwari watunonamata ndimwari ane order. Yes. Tiritesere vanhu vamwari. Saka nemhaka yei mukadzidza pastor ngatimhanyei pavhesi ya dakuti mumhanye verse number 14 inoti kudii? Verse number 4. Verse Genesis number 14. chapter 1 verse 4. Yes. Mwari akaona chiedza Yes. kuti chakanaka. 14 pastor. Verse 14. Verse 14. Verse 14. Mwari Yeah. akati, Yes. zviedza ngazvivepo Yeah. panzvimbo yedenga kuti zviparadzanise masikati nousiku, kuti zvive zviratidzo nenguva Yeah. namazuva namakore. Yeah. Mirai vanhu vamwari. Saka mwari day number 4 ari kuisa nyeredzi, Yes. ari kuisa mwedzi, ari kuisa zuva. Yeah. Zvinhu zvakasikwa izvi hazvina kungoiswa naMwari zvisingabatsiri vanhu. Muri chechi yaMwari. Yes. Basa rezuva nenyeredzi nemwedzi nderekugavhena maseasons nemayears nemadays. Yes. Batai chechi yaMwari. Haugoni kuziva kuti taapa day number 1 kana Mwari akanga asati aisa. Saka mutoona kuti ishu yekunamata yemadays inogona kupindukwa nezvinhu zvakaisa naMwari day number 4 muchadenga. Yes. Basa rezuva nderekugaidha madays, years and seasons. Basa renyeredzi zvese zviri muchadenga umu. Wai munozwa wekare vaitoziva kuti nguva yatari ukaona mwedzi wadai taapa nguva yekuti takusvika panguva yechirimo kana nguva yezhizha. Yes. Saka tikasahwisisa zvinhu izvi patinozosvika padhei rekunamata chinotigaidha kuti dhei ratanga, dhei rapera, inyaya yekuti Mwari akaisa mazuva muchadenga nenyeredzi kuti zvigaidhe vanhu kuti zuva rekunamata rinotangira papi rinoperera papi. Saka hatigoni kutaura kuti Sunday ndo musi wekunamata here tisati taziva kuti zuva rinotangira papi, zuva rinoperera papi. Sure. Ritezere chechi yaMwari. Yes. Saka creation inotibatsira kuziva kuti mazuva edu eupenyu akamira sei. Ritezeka. Yes. Saka mutona kuti patinosvika pastor day number 5 Mwari anomeka sure kuti akumeka sure kuti aisa zvinofana kuenda munyanza, aisa zvinofana kuenda paland, zvinokambaira zvose. Day number 6, day number 5 Mwari akanga achifila 8th yakanga land yakanga yasika nezvimwe zvaipinda munyanza. Yes. Day number 6 this is very important. Mwari apedza zvose zvaakanga akasika. Mwari day number 6 Mwari ndo paano creator mhuka. Haana kucreator mhuka chete, anobva acreator munhu zvakare. Come on. Muri pere chechi yaMwari. Saka muchaona kuti izvo Mwari asati asika munhu akatanga apevha ground rekuti munhu agone kurarama paenvironment inomusustaina. Sure. Saka mukadzidza pastor pana Genesis chapter 2 pavhesi ya 4 dakuti mumhanyepo pastor, dakuti mumhanyepo mufundisi mhanyai. Genesis chapter 2. 2 pavhesi ya 4 inoti kudii? Pavhesi ya 4. Yeah. Ndiko kuvamba kwedenga nenyika. Ndiko kuvamba kwedenga nenyika. Musi wazvakasikwa. Musi wazvakasikwa naMwari. Nezuva iroro Jehovha Mwari. Yeah. Raakasika naro nyika nedenga. Nedenga, yeah. Makwenzi esango akanga achigere kuvapo panyika. Makwenzi esango akanga achigere kuvapo panyika. Nemiriwo yesango yakanga ichigere kumera. Nemuriwo yesango yakanga ichigere kumera. Nemhaka yei? Nekuti Jehovha Mwari wakanga asati anisa mvura panyika. Jehovha Mwari akanga asati anayisa mvura panyika. Uye kwakanga kusino munhu kuzorima pasi. Panga pasina munhu aigona kuzorima pasi. Muri pere chechi yaMwari. Yeah. Bhaibheri rinozipa pastor, rinotipa zvakarongeka. Mwari haana kumeresa vegetation yose. Nemhaka yei panga pasati pane munhu aigona kurima panyika. Sure. Mwari munozwa reason yebvenzi pastor. Yes. Mwari haana kunayisa mvura
nemhaka yekuti panga pasati pane munhu aigona kurima panyika. Munoziva mabhaibheri edu aya anotikanya munhu waMwari. Ndisati ndadzidza pastor ndaifunga kuti pari kunzi kurima kutora badza munhu wosenza stereki. Ndozvandaifunga pastor. But ukazodzidza mazuva aya ari mawiri, one racho rinoreva kuti avoda, rinoreva kuti work and worship. Come on. Rimwe racho rinoreva kuti eragon, zinoreva kuti manifest yourself. Kuti munhu paakasikwa naMwari aifana kuti aiswa apa naMwari. Obva munoziva, obva ona kuti zvakasikwa zvenaMwari zviri apa izvo. Ndinofana kuitei kuti zvindararamise. Amuripere chechi yaMwari. Saka munhu paakasikwa naMwari, euta wangu, mukatora mukaenda panze apo, mukaona matombo ari panze apo, mazihombe vanoziva makomo. Dombo iroro ukati uda kuritengesa hauiti mari. Hauiti mari mukomo. Asi dombo riri panze iro, ukaritsemura rikaita zvidiki roita kwari, unoita mari. Saka munhu paakasikwa naMwari, basa rake, reason yekusikwa munhu naMwari ndeyekuti munhu aifana kusevenza pane zvinhu zvaakapiwa naMwari oita manifest himself. Sure. It's like a seed becoming a tree. Muripere chechi yaMwari. Saka muchaona kuti reason number one why munhu akasikwa naMwari, munhu aifana kusevenza kuita manifest himself, becoming yourself. Saka haugoni kuseparata zvinhu zviviri izvi, worship and work. Amuripere chechi yaMwari. Nemhaka muchaona parichabata mazuva anotevera kuti bhaibheri rinotiro 6 days thou shalt labor, but on the 7th day you shall rest. Ndezvipi zviri important zvatinoita 6 days kana 1 day? Wamzira. Ndezvipi zviri important zvatinoita 6 days kana zvatinoita 1 day? Zvamunoita 1 day, mai, zvamunoita kumba, zvamunoita every day, nezvamunoita ka 1 per week, ndezvipi zviri important? Muri kuna tsoro yaMwari. Tsoro yaMwari ndeyekuti iyo, in as much zvatinoita 1 day is very important, but what we do per 6 days is more important. Nemhaka yei zvinotilida kukosesa the 1 day rasara. Sure. Bata chechi yaMwari. Bible ukadzidza creation inokuudza kuti mari hainhongwi, mari hainzi receive, mari inosenzerwa. Tiri chechi yaMwari. Ndo zviripo pacreation. Saka paday number 7 pastor Mwari anoita sei? Paday number 6 satina kuday number 7, day number 6 Mwari anosika, kune zvaanosika paday number 6 anoita sei mufundisi? Toda kutenda mufundisi tisati tabata day number 6. Vesi ya 1 yatiko, nyika yakanga iri void, without form. Kana ukatarisa izwi rekuti without form riri kureva kuti nyika yanga iri shapeless. Ameno pamunhu kana pane munhu akambonzi uyu ari shapeless. Ameno kana makambosangana nechinhu chinonzi chiri shapeless, zvinenge zvichitaurwa nevanhu ndezvekuti hapana chakarongeka chiri pamunhu uyu. Kana kuchitaurwa word rekuti void, zvoreva kuti nyika inoi yanga iri empty, hapana chairarama pairi. Saka izwi rekuti void rinoreva kuti panyika panga pasina upenyu. Mwari ogadzira neshoko rake. Mwari haagadziri pane zvanga zviripo. Mwari anogadzira kubva pane zvisipo zvichivapo. Saka Mwari osvika
haana pekutangira, iye ndiye pekutangira. Vakagadzira mota, vamwe vakanotora masimbi kumwe ndobva vabatanidza, but Mwari vogadzira nyika inoi vaitaura neshoko zvinhu zvichimira. Saka vaitaura kubva pane pasina zvichivapo. Now Bible robva ratiko mweya waMwari waifamba pamusoro penyika. Ndaibvunza, why mweya waMwari wakaitawo chipande? Ndavatodzidza God the Holy Spirit was there pa creation. Nemhaka yei mweya mutsvene wanga aripo, waivapo pakugadzikwa kwenyika, kuti nyika igare painofana kugara. Ndavadei pakaita mistake yekuti nyika ino yakwidzirirwa padenga mbichana paisararama munhu. Dei pakaitika kuti nyika ino yadzikiswa mbichana paisararama munhu. Saka the Holy Spirit was there to make sure that the earth yapositionwa panzvimbo yayo. Saka zvinhu zvekusikwa Mwari vachisika vaita neumhizha. Now ndinofarira Bible richitsanangura posikwa munhu. Genesis chapter 1 verse 26. Verenga mwashi. Genesis chapter 1 verse 26. Verse 26. Yes. Then God said, let us make man in our image. Vanoteerera Mwari ari kuti ngatiite. Iplural, haisi singular. Saka zvazvinoreva ndezvekuti Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene vaivapo pakusikwa kwenyika. Saka Genesis chapter 1 verse 26 i-conclusion, i-divine conclusion ye-body meeting yaitwa naMwari paumwari hwake. Ndobva vawirirana kuti tofana kugadzira munhu. Now Bible rinotiko ngatisike munhu akafanana nesu, and let him have dominion. Ngave nesimba pamusoro pezvimwe zvinokambaira panyika. Teerera, Mwari vachisika munhu, havana kusika munhu kuti ave nesimba pamusoro peumwe munhu. Mpochechi yaMwari. Bible ariti, let us create man in our own image, in our own likeness, and let him have dominion over man. Mwari haana kusika munhu kuti ave nesimba pamusoro pemunhu. Mpochechi yaMwari. Mwari akusika munhu, munhu ari kupuwa simba pamusoro pezvipuka. Saka zvazvinoreva mufundisi, Mwari pavakasika munhu, munhu akasikwa aine simba rekukomanda zvasikwa. Saka zvazvinoreva ndezvekuti munhu akasikwa ari nani pamhuka. But kana paine dambudziko raitika mufundisi pakusikwa kwemunhu, zvimwe zvose zvichiri kuita zvazvakasikirwa, asi munhu warasika. Dongi kana iri hono yacho ichiri kungoziva kuti mudzimai wangu mukadzi, but munhu haachazivi. Kana dziri mhembwe dzichiri kungotrena vana vadzo, but munhu haachazivi. Saka munhu ava neconfusion yekuti ndoroora mukadzi here kana ndoroora murume. But mbudzi dzichiri kungoziva vekuroora.
Mwari asika munhu ari pamusoro pezvimwe zvese. Gondo ari kangamwi kuvigira vana chikafu mudendere. But munhu anoenda South Africa otorova osiya vana. But pakusikwa munhu akasikwa aine simba kudarika zvimwe zvose. But order yacho yavhiringidzwa pamunhu ndopaita dambudziko. Saka munhu akasikwa aine simba. Pfungwa yekutiko Mwari vari kuti ngatiite munhu zvinobvisa pfungwa yematheories akauya kuzobvisa nekurwisa creation. Tine murume anonzi Charles Darwin anotiko munhu haana kusikwa, but munhu akaivhovha achitevedza mastages. Wakatanga ari chidhongoti kusvika ava munhu. Saka pana mastages ekubva ari chikonye achikura kusvika agraduate kuita munhu. Zvaitsvakwa nemasainzi nemaphilosophers kubvisa Mwari. They wanted to separate God from his creation. They wanted to separate God from his world. Vaida kupatsanura Mwari paworld yake. But Mwari ngaavongwe nekuti pakusikwa kwemunhu mfundisi. Bhaibheri rinoti Mwari osika munhu. Akamusika achishandisa guruva refu. But Mwari ngaavongwe ashandisa guruva refu akuadresa Adamu anomutiko son of God. Ashandisa ivhu kusika munhu kumuratidza kuti akakosha. Adamu anoadreswa achishandisirwa a Christological title inotiko son of God. Regai ndirapanure. Now kana Bible richitsanangura son of man riri kungotsanangura a human being. But kana Bible raakusanangura inonzi son of God riri kutsanangura someone who has a relationship with God. Ndo maka ukaverenga Genesis chapter 6 inokudza the sons of God, they saw that the daughters of men. Paingoreva ti vana verudzi vanga vaine ukama naMwari ndo zvinoreva son of God. Saka Mwari asika munhu kubva muguruva refu anomudaidza kuti son of God, ari kuti sawira wangu. Saka Mwari pakusikwa kwemunhu Mwari aicreata shamwari yake. Saka David akutsanangura nyaya iyi. Psalms 139 verse 14 verenga. Verse 14. Verenga. Ndichakuongai. Ndichavonga Jehovha. Nokuti ndakaitwa nomutoo unotyisa. Nekuti ndakaitwa nomutoo unotyisa unoshamisa. Mabasa enyu anoshamisa. Ndoda kukutendai Jehovha. Kana ndakutarisha magadziro amakaita munhu. Makagadzira munhu nemutovo unoshamisa. Mwari vachisika munhu vakatora nguva yavo. Ndosaka pakaita a divine consultation. Vaigadzira munhu nemutovo unoshamisa, but munhu anozvibata zinyekenyeke. Kana paine chinhu chinorwadza Mwari kuti chinhu chavakasika nemutovo unoshamisa chozvibata zinyekenyeke. Ozanda akati nini? Chero vakauya nepfungwa yamarobots mfundisi, vakaziva kuti kune akasikwa nemutovo unoshamisa. Saka zvazvinoita robot rinosvika panguva
yekuti rinoti red. Parinodaro rinenge rakamisa mota, kunyangwe magonyeti ane musoro anomira kuti munhu afambe. Saka unoona kamunhu nyakare kadiki zvakadii kachifamba, iwo magonyeti achingodai musoro rakamira, makandeyei pari kupfura munhu. Saka David anotiko pakusikwa kwemunhu Mwari makatora nguva yenyu makasika munhu nemutovo unoshamisa. Pati dambudziko pane vanhu vanozvitarisira pasi, avazivi vakabva muruoko rwemukuru. Vanozvitarisira pasi. Noza Mwari mukurongeka kwake akaziva kuti aiwoka ava ndeve kuAfrica, ava ndeve Europe. Saka ukawewe Africa tine kala yedu yatakapiwa inoenderana na environment yedu. Muripo shamwari, tine kala ganda redu Mwari akaziva ndavaisa kuAfrica kunopisa. Saka vanoda ganda rino resista heat. Ava ndavaisa kunotonhora. Saka vanoda ganda risinei heat. Mwari unoziva ava ndavaisa kuAfrica nemhaka yekuti kunopisa, mhepo ishoma, ndobva atizamurira mhino dzakapamhama. Akati ava ndovemhira ndokungovasiyira tuburi tuduku ndava kwagara kunotonhora. But Mwari anonetseka nemunhu kana akaona munhu akaiswa kuAfrica ndobva apuwa ganda dema dark and lovely, oda kurishandura kuita wemhiri. Haawisisi kuti wakasikwa nemutovo unoshamisa. Saka nyango fudzi wakaziva kuti imimi kwenyu imi kunopisa, ndobva ati pafudzi rinongoenderana nesu. But vanoenda vonotora remhiri. Muripo here shamwari dzangu, takasikwa. David ari kutsanangura takasikwa nemutovo unoshamisa. Hauna chikonzero chekuzvitarisira pasi hama yangu. Mwari akatora nguva pamunhu. Zvimwe aingotaura ngakuve zotovapo, ngakuve zotovapo, but pakusikwa kwemunhu vakati apa takumbomira, regai tiite consultation. Saka regai ndikuudze vana vaMwari panguva dzose manheru, chero nyika ikaita sei inokurerutsa, chero hama dzikaita sei dzinokurerutsa, uchakakosha muziso raMwari. Mwari kana akakutarisa haasi kuona munhu nje, ari kuona munhu anga akatokodzera even kufirwa. Ndava kune vanhu vanotarisira vanhu pasi zvichienderana nekuti chikwama chako chakamira sei. But Mwari ngaavongwe. Chero vanhu vose vakakusiya, Mwari anoziva kuti uyu ndewangu uyu, ndava ndakatora nguva pakugadzirwa kwake. Saka Mwari ane hanya navanhu. But vanhu vasikwa nezvimiro zvavainazvo. Vamwe vapfupi Mwari akafadzwa nazvo, vamwe varefu Mwari akafadzwa nazvo, vamwe vakobvu Mwari akafadzwa nazvo, vamwe vatete Mwari akangotarisa anoti mbiri ngaiswe kuna Mwari. But nemhaka yekuti vanhu havanzwisisi masikirwo nekamukoshero kavakaita mumaziso raMwari, vari busy kuda kuzvishandura. Tine vanhu vada kuzvishandura kufanana navamwe, yeti Mwari akakusika wakadaro. Ndio saka nyangu tikatora fingerprint yako nhasi hakuna akafanana nayo. Iwe wakadaro, wakanaka wakadaro, tarisa munhu ari pedyo newe umudze kuti wakanaka wakadaro, wakanaka wakadaro. Mwari akaona zvakamunakira kuti udaro. Akazviona kuti chero tikafamba tikaenda kuChina, tapinda Asia, taenda Europe, hatiwani akaita sewe. Saka kana uchiita zvinhu zviri maringe nechimiro chako,
Zati body yako hakuna umwe unayo. Haikuna ngo director. Amanyanya kupera. Amanyanya kusimbisa. Aiwa. Iyangu yapana nayo. Tiribeleze chamwari. Saka Mwari apedza kusika. Vesi inopera nekuti Mwari akazorora. The reason Mwari aida kunza pfungwa yeworship. Pfungwa yekunamata kwake. Saka mukaona vose vanorwisa creation. Havasi kuramba matombo. Ndavashoko rinoti iko kana varamba bhaibheri nature inofana kuvaparidzira. Yekuti vega mukatarisa nyika mona kuti kune mukuru ariko. But vanoramba creation. Vanoramba kuzorora kwaMwari musi weSabata kuti acknowledge umwari wake. Saka hondo dzavo dzekuda kubvisa creation, kuda kubvisa worship. Pandaka kuzokudzai kuti Mwari paakazorora apedza kusika. Chaitsvaka munhu kuti ambova nenguva yekutaura nemunhu, nekukurukura nemunhu, nekumugadzira kuti afanire kuponeswa. Ndizivi wauya pano uchibvepi. Handizivi kutenda kwako. But vamwe venyu manga muchikweshena creation. Nyika ino iyi haina kuvapo by mistake. Wakaisika ndiye anotipa formula yekuichengeta. Saka kana kuziva mashandisirwo enyika ino iyi unodzokera kumuridzi wayo. Vanogadzira mota vanoisa kabhuku mukati kemota kanokuudza kuti inoshanda sei. Saka kana unoda kuziva kuti ndoisa petrol kana dhiziri, haungoti petrol, unoverenga bhuku. Saka kana Mwari akagadzira nyika ino iyi, haana kungoisiya kuti ingotenderera ichingoenda, but akaisawo syllabus yekuti inochengetwa sei. Oti Mwari, ndoda kutendai nekuti makasika, mukandiita mutariri wezvamakasika. Ndava ndozvinotaurwa nevhesi. Vhesi yatiko man was given dominion. Makandiita mutariri. Iwo unotoziva imbwa yepamba penyu inotsanangura kuti hapana mutariri. Zvokuti wakanyora hako kuti beware of dogs pagedhi, but patozoona imbwa yacho nechikwangwani chakanyorwa tinonzwira imbwa tsitsi nemavondera yakaita, nekuti hauzivi kuti uri mutariri. But uti Mwari, nhasi ndanzwisisa nyika ino haina kuya by mistake. Ndimakasika nyika nezvairi mairi, ndobva masikawo neniwo. Fundisi vataura vakati kune vanhu vanorarama vachiti kana vaenda kumafaro vakunakirwa vanenge vachideedzera vachiti nyika ino ichine muridzi here. Tauya kuzokudzai manero ana, nyika ino ine muridzi. Uri kuti Mwari, ndibatsirei nditsvage zvandinofana kuita panyika yamakasika. Kana uri munamato wako haungasimukiri chivenengo yakunamata. Ndoda kunamatawo navamwe vanga vachizvishora zvimiro zvavo, paizvitarisa haawirirani nezvaanoona mugirazi rake. Anenge achingoshora. Mwari makazonyanya pendi, Mwari makandinyima vhudzi, Mwari makazodai. Anenge achingoshora paanozvitarisa pagirazi, anoshora. Makazondipa mazino akadai, Mwari makazonyanya kundiita mupfupi kwacho, Mwari makazonyanya
kundirebesha. Ko maziso angu makamaita sei? Ndaida wakaita matsvuku mbichana. Anenge achingoshoropodza zvakaitwa naMwari. Pano vhesi yatiko Mwari pakusvika wakaita neumhizha wakanaka wakadaro. Une vhalu mumaziso aMwari. Wararama munyika yevanhu vakunyima vhalu, vakakunyima respect yezvauri. Saka paunozvitarisa unoziona semunhu ari useless. But Mwari ngaavongwe manheru ano. Nekuti Mwari wakatora nguva kusika munhu wakakosha mumaziso aMwari. Uruti Mwari, ndipewo simba rekufamba with confidence. Ndichiziva kuti ndakasvikwa. Muiti wangu anoisa vhalu pandiri. Muiti wangu mupenyu. Kune vanhu vasina kana confidence nezvavari. But uruti Mwari, ndoda kufamba with confidence. Nekuti I know. Ndine vhalu mumaziso enyu. Kana uri munamato wako, haungasimudzire ruoko kuti uve nenguva yekunamata. Wakazvishora kwenguva refu. But nhasi wanzwisa kuti pakusvika Mwari akakuita munhu ari special, wakakosha. Kuti Mwari, ndipewo simba ini rekuzazvitarisira pasi. Kana pane vanhu vainditsikirira pasi, kutanga nhasi vanofanira kuziva kuti kwete, hazvidaro nokuti muna Mwari anondivhaluwa. Kana uripo simudza roko tive nenguva yekunamata. Akutenda hanzvadzi yangu. Kana pana aripo, kuti Mwari ndibatsirei ndiisewo vhalu pandiri. Kumwe kungotambiswa nevakomana, nekutambiswa nevasikana, kutadza kuziva vhalu yauinayo mazuva aMwari. Saka unongoitwa yose nenyika. Kumwe kudestroya bhodhi nemutoriro, kutadza kuziva vhalu yauinayo pana Mwari. Padei waiziva kuti une vhalu mumaziso aMwari, awaitambisa bhodhi uchizviuraya nemutoriro. Kuti Mwari, toda kukoshesawo bhodhi yamakandipa. Simudza roko tinamata. Simudza roko hama yangu tinamata. Ndikona maoko Mwari akuitire zvakanaka. Toda kunamata nemi. Fambai tive nenguva yekunamata. We want to have a special prayer. Iye makasimudza maoko enu. Muri kuti Mwari edi vhalu pandiri. Fambai kuno kumberi tinamata. Don't worry. Indatofambawo. Kutoitawo mhiko yekuti Mwari edi vhalu. Ndashorwa zvanyanya. But ndanzwisisa nhasi manheru ano aya kuti kuna Mwari akasika, wakatora nguva pakusika munhu. Ndobva andipa image. Let us create men in our image and our likeness. Munotemba neni muchimiro changu. Handichaurai bhodhi yangu. Handichazvitarisiri pasi. Handichazvishori nekuti kuna akasika. Ndakutenda. Fundisi tinamatirei. Ngatinamatei. Kuna Baba usira kudenga na Jesu Kristu na Mweya Mutsvene. Tinokutendai Mwari panguva ino yemanheru. Sure. Vasimuka Mwari netsoka kuratidza kurevesa. Sure. Vakatiwa hatingasimuki chete Mwari da kufamba tiende kumberi. Yes. Mwari munoziva kwavanobva, kumafeminists kwavanobva. Yes. Vamwe vakati watarira vakati ava havana chavanacho, havana chavanogona muupenyu huno. Sure. But tatidza kuti Mwari pamakasika munhu makamuita nemufananidzo wenyu unoshamisa. Yes. Kunyangwe chivi chakauya asi Mwari muri mubusiness Mwari rekurestore character Mwari yakarasika mukati mevanhu ava. Yes. Dzoreredzaiwo Mwari zvawakarasikirwa nazvo. Yes. Muwapo tariro nesungu dzekukudai. Mwari wapewo tariro kuti nyika ino Mwari ichine muri dzakaitarira. Sure. Pawanoperwa neupenyu Mwari, wamhanye kune mumusiki wedenga nepasi. Yes. Anoziva vanhu vake. Hamuna pamakarasa vanhu in every generation. Sure. Kunyangwe nyika paita seunge yoparara Mwari, tinoziva kuti Mwari muchiriko. Yes. Tonamatira saka norino Mwari rikomborerei. Tonamatira Mwari vasimuka vaitirei zvakanaka. Yes. Wapewo tariro yekutsungirira pana Jesu iye akasika. Yes. Uye Jesu anoponesa. Sure. Patichapedza musangano noMwari, zviro kwazvo titi Jehovha akataura nesu. Sure. Takutendai nekuti muchawa nesu. Fambai nesu pakudzokera. Yes. Mutitirewo nyasha mukati medzimba dzedu. Yes. Mutipewo simba rekurarama upenyu huno Mwari, nesimba ramakatipa
zvikuru sei tigone kukunamatai. Yes. Maridzo yanhasi Mwari inotibatsira kuti tizive kuti tiri answerable kuna Mwari. Yes. Akatiita tingararama hedu Mwari sevanhu vasina munhu akatitarira, asi Mwari, you are still in control of this universe. Yes. Tipewo tariro Mwari, tipewo simba, tiwandudze muzita Jesu tinamata, amen. Amen. Mwari kudenga akukomborerei, akuitire zvakanaka. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumira nyika nyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, riore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, riore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, riore kukurira, Jesu aponesa, riore kukurira, Jesu aponesa, riore kukurira, Jesu aponesa.